Mudonzvo Primary in Chikomba East got a boost this Friday as Vaya.com Foundation stepped in for students who need it most. The foundation backs disadvantaged people from all walks of life who struggle with basic necessities. At Mudonzvo School, 16 students walked away with full care packages that included exercise books, pens, complete uniforms, school shoes, and sanitary wear for girls. Because donations were generous, many other learners at the school also got something. Ms. Anesurwazi, coordinator in the Ministry of Women Affairs and Community Development, and who is also responsible for welfare in Vaya.com Foundation, used the handover to speak on child abuse and protection. Vanogara mumba pamwe anenge atori mwana wanzvadzi macousins vari saka izvozvo zvinokanganisa future yavo paanozokura mwana nenyaya yekuabhiswa ari mudiki anenge akatovhiringika pfungwa. Saka tikuti kuna vabereki vanoda kugara nevana, kune vamwe vanhu vanongosiya vana ongoenda kana mumaricho kwaanoenda maybe anotodzoka manhiro ambotarisi kuti vana vari kufamba sei. Vana vatoti amai nababa zvototanga vari maECD kusvika vatozosvika pamastages ekuti pamatinagers pamastages ekuti vakwanisa kuita vana wotozosvika pakuisana vana zvinhu zvinongotangira ipapo zvezvakatotanga vanhu vari vadiki. Saka kunemi vana kunemi vana ndoda kukusirai meseji pane zvose zvinenge zvaita tati panosangana makwapa aita sei saka izvi ndinofunga munoudza maticha enyu munoudza munhu wese muona kudii muwana kubatsirwa. Blessed is the hand that gives, said Foundation Chairperson Councillor Mo Blessing Mushure at the handover. Nhasi tauya pano paMudonzvo takakumbira kuna councillor tikati councillor hatina zvatinazvo asi pazvishoma izvozvo zvatinowana tiri kukumbirawo kuti tisvikewo pachikoro penyu mutitsvagirewo chikoro chimwe chete chatingauye isu veVaya Foundation. Takapuwa shoko na councillor zvikanzi aiwa hande paMudonzvo tingadai takauya first term asi nekuda kwemaprograms takanga tichingobatikana saka chekutanga da kutongotenda iye musiki kuti nhasi tazokwanisa kusvika pano paMudonzvo. Nobva tazotaiwa nekuda kwekuti vanhu vedu mapledges avabvisa tiwedzerewo nhamba yedu isvike pa10 nobva tapuwa mazita evana 10. Saka nhasi ndo pasuro yauya yakatakurwa neVaya Foundation pano paMudonzvo Primary School. Regai ndizvitaure izvi kuti tichizviita izvi tiri kutoitawo zvakare tiri mutsoka dzahonorable mona nekuti hatikwanisi kupinda mumusha mavo vasingazivi kuti nhasi tiri kuenda muconstituency mavo. Ndinoda kuti tivatende chirandu pamunodzokera kuoffice munoti honorable hanzi tinoda kukutendai kuti muri kutitendera kuramba tichifamba muconstituency yenyu tichipawo patinenge tichikwanisa. Mudonzvo Primary is one of many rural schools in Chikomba East battling resource constraints. Now, Vaya.com founder, coordinator for Honorable Mona's office, Mr. Love Mo Masunungure, thanked Vaya.com Foundation and applauded Honorable MP Mona for his backing. Vaya.com Foundation is looking for more outreach across Chikomba and beyond, in line with President Mnangagwa's mantra of leaving no one and no place behind. Chieza Nyabadza, Vaya.com, Chikomba.